Ndine mhandi kusiba. Wakambobatawo here dombo iri uchiuya naro chisapa. Dombo iri wakambobatawo here kuuya kuita sedziro kana kuti pekuomberera pekudai. Pamwe ndikati kuomberera hausi kuziva ba. Kungotsidzirawo. Napo ari pana akawanda isedimenta. Aya ndotara apa. Ini ndandisiruziva ba kune dombo kwa asi ndiri kutoronawo ndiri kuuya kuno ndiri kupangidzwa kuti pane dombo riri kunuku. Kumbanana kunuku. Iri. Ndiro dombo iro rikana kuti arichidhaka ba idombo iri kana musikunatsa kurona zvakanaka idombo iri. Iri. Ndo noiswa kudai totora folia toisa totanga kuti manje. Ndungo kutondedza murume andisati yangu ndiri kuenda kwandikuenda asi ndungo kutondedza kuti uone. Pane nyaya yako. Ndipewo South Vision. Ndipewo South. Alright, omberai apa. Abwe. Kuti zvese ngazvibude pachena. Ipapa dombo racho ipapa omberai kuti zviro zvese ngazvibude pachena. Zviro ngazvibude pachena. Mota ipapa munodai zviro zvese ngazvibude pachena. Zviro zvese ngazvibude pachena. Baba, Martin, una kutaura chokwadi akanaka. Kuti mukona kurebesa nyaya nezvinhu basa. Ili chando kuti munhu izvi ndakabata munhu. Ndikawisa pasi mumwe akaonekwa achuba akazobatwa nawo pasi iro zikanzi akati tipe munyu wedu ana kudza ndi wangu auti. Musatamba nenguva yona. Budai pachena muri munhu mukuru ino Saka kubuda pachena kweningarenge kuti budai pachena Taure kungoti chinchau pakati chiri pakati. Initera unaona kuti Titakwenda wani. Nasinya kunera nemufambo. Takotsa mabhangana. Ndio ile mafuta. Sekuru zvinhu zvazvisi zvenyuba. Handizvo? aka. Saka ininiwo kana zvisiri zvenyuba. Ndikumbira munhu anotsvagira mhiripiri. Yes, good. Munyarara. Usatasa basa. Izvo zvanditi kana bwire. Handi zvenyuba. Aisa dombo iro handi zvenyuba. Zvese zvokazvendi zvinokumunhingire zvinokubi. Handiti. Ichi chinyi chiri buda. Ndinozviziva ere kana ari munhu wako wakandiisira pana ndisagare zvakanaka ndizvo. Ichi chii? Sika zvizo zvinoziya norambira anozvizwa. Mamisa ndiri pano mamisa. Zvabve pachena wazvizwa. Zvabve pachena wakavhara chapana chakavhara kana wada tsikira ndino wakanditadza. Ndinasa zvikuru zvibve pachena nditya. Ita zvese. Nganga yakada kwenda zvese wakada kwenda chinotsikira ndakaramba hakuna izvozvo. Mwana wasangajekerwe. Tama ngapache pamba ramerezosa papa utengwe shuga. Kwenda nanango lukanongo miliswa masa. Aiwa, all right.
imushande dai mwana wangu inini angari panyama waizoziya ere kuti iwewe une zvidhoma une hari dzine ropa une zvinhu zvaunoshandisa mabakacho unoshandisa kuuraya anhu waizoziya sei kuti iwewe wakaenda kouraya munhu waizoziya sei kuti iwe wakabata zvinhu zvausina kupedza kubhadhara waizoziya sei kuti iwe usiku unobuda waizoziya sei kuti iwewe wakatenderedza amweni ana pfungwa uda kuti adai tazvibva zvamuri kutaura izvakare inokaripidza chenza kumumamisa uchizwa ini ndakumumamisa uchizwa aiwa beauty ndapota uma zvinhu zvawakaita ungashungurudzira nazvizwa wakatiurare chiche ndakakutadzira inini ndakakutadzirei chechari kushungurudzirana zvizoona sei zvindakapana nemaoko ako icho chari kuita ini ndakuuraya zvizwa safuna kwakusura kukusiya kuti mukadzisa zvinhu azvizwa zvinhu zvogadzikana nditya kune ichi mwabatsirawo mwana wangu handitya kozi zvakadai hapana mubatsiro wamukaita ngatiwo nhasi ungaona mari ungabatsira hapana maripo papa mari yese makaita zvinhu zvese zvamakaedza vichiramba mudhara anozviziya mukapedza zvinhu mari ichapinda asi iye ndari kusika magiya akuna zvakada ngozvinhu zvake achiri kuzvida marambiro ari kuita zvinhu zvake achiri kuzvida dombo iro ari kushandenyiwa asiona pane chitsotsi zvinhu akachinja akaona kuti munozviwana sei zvinhu zvandakachinja munyare ichanda kunotasa ndechoti mhuri ari kudake mogara apo ndoitawo nezvatanozititi tapedza kuisa mhuri iye hatina chatinombo asi tinoda kuti tiite zvada kuita basi iye osara akine mushauri wotaura nasekuru wobhadharana zvodini zvopera iye zvichasara zvimuswinya chatakuda kuti tifundise ndechekuti uyu munhu uyu ada kuitwa sei ada kuripwa here zvinhu zvake magadzirira here moripa kana musi wekumuripira kana kuti daidza tinouya handizvo tomufambisa zvakanaka zvinhu zvake zvaripwa toti chisiya mwana kuona zvinhu zvake wadini wapiwa iye nyangufanira kudaidzawo hama dzake handizvo isu anasavhira tinonga tiripo chiuyai tauda kuripira munhu uye opiwa zvinhu zvake nhasi unoda kubata dete kudeketera uyu mwana wechikoro tambofumurisa zvafumuriswa asi munhu anga azize aitoziva kuti hapana anozviona saka aitora maprofita achitora nyanga chii mukadzi apana charumboziva kana mukati wanoziva hawo hapana charumbonyango zvinenge zviri kuti zvinenge zvida kupagariwa zvinenge zvikuti zvida kubhadharwa mukuzvibva zvafanira neuyu ngozi yenyu inini ndinopindira here panyaya dzayo handitandikwanyi penepa zvakafanana pachikwambo kana chichida kuenda kumba kwacho handida kuenda kumba kwacho handikwanyi papachiti